More manduwe, makasimba chere. I'm good in. How are you, my African brother? Zviri koka euda takaipfura hapana kakudai nekudai waiziya. Okay, that's cool. Hey, ndangoti nditakurova vanhu tuka ndiwane kufamba ndichiita nawo nyaya. Matogona manduwe. Munonezvo zvinoitaka. Kuti tiri kubva kuri bekumira mushe bau manduwe. Makuyota tichichera ka. Aiwa pfutseki mani pfutseki mudhara iwe. Pfutseki wazvinzwa ka. Takaipfura Germany muri kudhomoka iko imimi. Ukuti iko iwewe. Wa drive. Tetekera ndikunyepei. Kungoti business partner yangu ine kadzungu zvayo mudhara ka. But hapana yakanyanya. Otherwise sei kwamuri kubva makuru wanu. Kwandiri kubva kuri bo wena. Ndiri kuzwa kamuri kuti muri business partners. What do you do? Mukona zvandakaita manduwe ka. Ndaiwe no fluoride. Tokyo, uri kudhomoka chiko iwewe ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Chikombera. 442 formation. Ataki kumaJapan. Yes sir, one man down. Muri kuona kuti chimakuru wanu. Business redu ratinoita isusuka. Mwoyo wangu haadi kuti rizikanwe kuti ndo zvatinoita handiti. Saka imi ngoitai muchihwanda ka because vavengi vakawandisa kapa business redu rimaibata. Okay, I see. But sezvamuri kungoona panapa, I'm a gentleman inini. So what do you do? Tiri mulogistics makuru wanika. Tine matraki edu ka anocrossa border. Iri nemukuru wangu wamuri kuona uyo takangoita 50-50 ka. Deni ndobva tangotenga tumatraki 25 maiziya. Munongoziva manduwe zvedu zvokutosumbudzira zvonzara izvi. Manje apa tano 7 chita matraki hazviri bodomira musheba. Wow, that's nice. Inga mune tunhu twenyu nai madhara imi. So why are you hiking muchitakurwa nesuwo zvedu isu? Hamusi munotofanira kunge muine madrivers and stuff here imi. Iyo ndo nyaya yekutaura nozvayo manje manduwe. Izvo zvinoitaka tetekera ndikunyepe manduwe. Mumwe wangu anorasti akaputsa pfuri anopfuti wayo ngedu rasti wiki. Pano anoita business iro tinoita iro riri. Saka kubva ipapo takutofamba zvinhu zvedu tichita rora nokuti pano vanhu vakawandisa vanorwadziwa nesu. Okay. But don't you think kuti kutomira patara kwamanga makaita muchihaika kutori more dangerous ka? Because if your enemies find you here ka, munotopfurwa zvikadhakwa. Aiwa kamafundanga. Hatisi tega kana muchitora takadai so. Muri kuona fortune iri kufemera mubhodzi medu iyo. Okay. Is that yours guys? Maya, muri kuona kubva pane fortune iyo. Kumashure komota iri pechi 11 ka. Mabodyguard edu iwayo ende anogara ari aletika. Any trick yamunenge muchida kuita aiwa munoona asvika maiziya. Ende wawaseke bamanje manduwe. Aiwa wanokazaura. Hatiri vanhu vakuiriswa driver musatone kudaiba. Baba nana kuti kubhodokera kuti ndiri muri mumapuno. Nokuti nesingazivi baka kuti muwenge ndoupi, asiri muwenge ndoupi. You are doing great guys. Saka matracks enyu anoenda kupi nekupi? Okay. Takabata Zimbabwe ka. Harare, Bulawayo, Mutoko, Hwange. Chero kwese kwa mada maiziya. Toti ku South Africa uko, right? Tinobata Maraba Start, Cape Town, Joburg, Rustenburg. Then topinda mulisutuka. Takabata maseru yese imaiziya. Right, kumarawi futi takabata Rirongwe yese nomangochi. Wow. Nice. Makaba mata mungangoperereka muZimbabwe neku South Africa cheteka. Mukati musimudziro kwenyu kumalawi kwamunobva uko. Iwe, anobva kumarawi ndabambo wako wazwa. Nyongono yako. Aiwa, hatisikurwa kana Negan Foster. Kutongotaurawo hangu ini. Yesaya, usamainde makuru wanu. Uyu mujama uyu ndo matambira akeka. Saka kana muchida kupinda mumadhiri mahombe Germany munotongotambawo nesu zvakanaka kaJermany. Ndaona makanotenga maBM makanoskida kwete zvenyu zvekuswera muchidriver tumaskuru twenyu. Inei manje haina kuzonyanyochipa hayo zvekutodaro ka. I received this one as a birthday gift kubva kuAustralia ka. Inini kumusha kwangu kuAustralia ka. Iwe, haona nditira zvichisataniki baba napa wazwa. Kuno munhu anotaura shona anobva kuSomalia chero. Wakambozviboyepi izvozvo? Hamungambozvinzwisise Gunvoster. Ndanga ndiri wekunoku ka, but now ndave kuAustralia ka. Nditori nematemporary permit yekushanda ikokoko. Saka ndikangokwanisa kuroora musikana wandiri kumhanya naye ka. Aiwa, ndakutowana maAustralian papers ese. Germany hamusi vekuAustralia imimi. Muri kushuvira kuti mukazowanawo kabenge pamwe mungazogonawo kuita veikoko. Naiwe triple, ko munhu iwo wataise $9,000 muakaunti kamuzukuru kayazotodiniko. Anojairira vanhu tsaga uyu. Togona kana kutomudzingira basa izvozvo. Murege vanojairira bakani. Ndamunye pakare kare kuti kagirlfriend kangu kari kuda mari yokuenda kuweekend kuSouth Africa. Hino tari kunonokerei. Okay guys, manga muchitaura ka kuti mimi muno operator kuSouth. Ndine zvinhu zvangu zviri kuDurban uko zvakabva neshipi kuchandoka. So munokwanisa here kundoorganizira transport kubva ikoko. Aya maletters aya mudhara. Togona kana kutokuitira mahara waiziya. Mahara haazonyatsoitawo zvawo ka. Tongoisawo mbichana handiti mapaona manje. Kuti tingakubhadharise chero. Okay, unondotipa chero shoma yaunenge uinayo tonoti tingaite sei. Nokuti hazvikupuwa tumari tonzara zvito zvidaba izvi zvinotiparanga nhamo.
I know mudhara, but inini handikwanisika kuitirwa favor ndoregerawo kuisawo anything ka. I'm not like that. Saka mungakwanise kuzviita zvarini. Kana izvezvi iwe hopito aripi izvezvi haasi kudhebheni bairi. Ari kutosimuka nhasi manheruka. Saka tsago yanenge akutofanira kutipa bunduka then address toita kuti hopito kadarika achinundura masitsini ake waiziya. Ganvi, mungabva mandiita tsaga here. Anyway, ndipeiwo ka iko cash number yenyu kandiite transfer. Then address ndokupai kamobva mangotumirawo toropito wacho. Anonzi hopito yokwete toropito nyongo. Mafundanga ndikokoka takaipfuura. Isaka bundu tifambire nyaya dzacho. Tsagamani namba dzangu iyi 0773. Yes, I am a D. Daddy could you quite fucking rubbish. Yeah, Daddy could have said. You guys, that's not it. Listen to me. Aiwe mdara indavakani newewe ye. Kata kandokufonera bheki. No, that's not it. Unato kwani rimpane ho. Listen to me. Tosa ubu yangu ya wakaba nezuro muzungu mangu anditika. That's not it. Aiwe mdara wewe Chiko newewe mdara wewe. Ukati wakakwana ye. Yellow. No. Don't pretend kunge kusina network ka. There is network here, network yakazara. Yeah, you need to break. Listen to me. Dance banga na maikuruka kunge kurichi. Yoku zamuka, zaka chichemba kuzungu. Abakaba zaba zamuka kuti zaka short. I'll come to you. Aiwe mdara get away mani wewe. Indavakani une mweya wokudzorera zvino kumashure we ye. You come my house, you steal frog. How can you steal my frogs? Kata iwe. Aye. Oh my god. Midzimu yangu yakasimba sure. Hero, iwo shomoro kude. Chinga kunda kunyepa ni karikaro ni dofunda drive ogonyeti. Ai. Hello Dad, maskara sei. Antina mama ndikudzota hakuna hufu. Wamakatenga nezuro yoyo wakapera. Newo shomori, chinga kunda katenga hufu wani nozuro. Wapera rini futi. Dad. Ati makatenga katsaone rine zuro. Lazima iro yambuya panapa. Varuda andi chibondi yavo. Andi makatwa fochika makasabhatana. Zvaendwa izvi. Right. Tikasvika parobhoti apo kapo, dakumisa mota mubude mumota mangu munomu. Imbwa dzevanhu maziko gunvost. Heno iwe, tidorebe basa nazvo zimusataniki rokusomaria. Garwe iwilast number zvaendwa izvi. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe, wariseko wapwereona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu, tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona yewanhumi. Kwedu unoti kundochema nosapoti yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mavhidhiyo edu aoniwo vanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita naye wanhumi, ndokumbira kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona mosheya kamunai. Maadvertiyo, ndokumbira musajambeba maadverti warungu. Ndoipo ndinochikombera tinoboya mari yokotengera wazukuru tinonaka. Kana muri yokuYouTube kwawanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda atizobeba mafrogo wanhu kuma area awo. Ya ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuki vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ya ndizvozvo.